la sebucha mpuga. Yango kuja last time. Sebucha mpuga alafu ndio kwa mkocha wake. Unaweza kusekula uzi ndio ukaenda kugara mkazi. Ukwenda mkazi aje. Ndio kusekula. Watu ndio wanasema wako naenda mtuma. Ndemo huko. Wale kusekula. Simka. Yeye bana babambua. Katika kupita ngwa. Yeye bana mande kuchimura hapo. Akawaye nini yake sana. Yekuti mkazi wake akatiza kumba. Akawaya kumba kwenye kigezo kilicho. Uye akazotsvaga mukadzi wake kuti akazomutera akaona asi paakasvika pamba penyimi ari kutaura nyaya yekuti mukadzi wake aitita senge ari kutomuzvenga satoda kubuda mumba akazodonhomana nemukadzi mukadzi akahwanda nepila akaita sei akamhanya kupinda mumba andi mukadzi imimi manga munotoramba naye mukadzi saka titaure chii chakamuita pamusoro mambo mutasa pamusoro idare ramambo mutasa ini ndinoitwa sekuru chabururuka basa rangu nderekubatsira vandinobatsira vanhu vakasiyana siyana vanoreva ivo vanopenga vanorwara vanoita sei vanongouya vanhu vakasiyana siyana pamba pangu ndichivabatsira. Saka kubatsira kwandinoita inini tofunga pamba pangu panozara vanhu vakati wandisei, vanhu vanowanda ende handibvunzi vanhu kuti mauya panapa mune dambudziko rei yakamira sei. Saka chimiro chakaenda kuitika pamusoro pemudzimai vaava haana kuuya ega, wakauya musi wa5 June haana kuuya ega, wakauya nemurora wake, murora wacho ari pana, then auya nemurora wake indanga ndisipo ndakadabuda kubatsira muwangu, then ndabuda kubatsira muwangu wakagamuchirwa nemudzimai wangu, then wakagamuchirwa nemudzimai wangu pamba pangu papakazara. Ndakazobva kwanda ndichibva kubatsira ndikasvika pamba manheru vanga nemurora wacho, then ndasvika pamba pangu manheru handinozokwanisa kuti abatsiridzwe bhozi ndakatine dira ranga riripo vanhu vakatowandisa. Ndakazomubatsira mangwana acho makuseni, mangwana makuseni obva asumuka achibva aenda, asi nyaya yakafambira musi wokutanga iwowo wakafambira nhau yekuti inini baba ndauya panapa ndiri kurohwa nemurume ende murume uri kunditi zvezvakare ndiri kunoita mari yekumusha kwenyu ndione kukuperekedza kumusha kwenyu kwamurehwa. 2 murume wakandirowa ndikasvika pakusununguka mwana pa7 months. Pa7 months ipapo mwana wakabva afa but hama dzangu hadzina kuzvisiwa. Saka ini ndakabva ndamuti aiwa zvisinei murume uyu ari kumutaura kuti inini muri kuda kunzi muende kumusha kwenyu, ari kumurovai mazuva ose, ndinoda kuti ndimugadzirireni kuti muzive kuti chiri kuita kuti mumurohwe nemurume wenyu chinyi. Saka mudzimai uyu ndakabva ndamubatsira atone murora wacho achibva adzokera kuenda kupi kumba kwake nemurora, wakarara zuva rimwe chete, then ndobva akazodzoka. Adzoka kudaro akasvika futi ndisipo akagamuchirwa futi nemudzimai wangu. Ndanga ndabuda ndatoenda kurimwe dare kubocha kwamambo Maranga, then ndadaidza mambo Maranga, then ndasvika kubocha ndakazotobva kubocha usiku. Ndichisvika kubocha usiku ndopa ndakasvika mudzimai achitaura kuti mudzimai wakambouya pano uya mukabatsira uya ari pano, asi ndamubvunza mudzimai kuti pakanaka here. Mudzimai akati hakuna kunaka, ndatobva kumba kwangu ndichirumbirwa nemurume ndatoponera pamba pandaponera, asi pamba pandaponera pamba kuumwe munhu ndichirumbirirwa. Handina kubva nebhachi randakapfeka iri ngereumwe munhu pamba pandapa, handina kubva nefoni, handina kubva nechimwe chinhu. Saka ataura mudzimai wangu kudaro ndakabva ndatoora iti regai ndifonere hanzvadzi yacho yakaita kuti mudzimai auye kumba kwangu. Ndobva ndafonera hanzvadzi yacho iri pano ndoirapa, then ndobva ndafonera ndikati mwana uyu wauya futi pano achitaura nawe kuti ndarumbirirwa kumba kwandabva ndinobva zvakanaka. Hanzvadzi yacho ikati murume wane nguva achiroya hanzvadzi yedu haana respect, mwana wake wakafa atizvizivi. Saka tombona kuti munhu kaindi imi michibatsirai mwana wedu, then mabatsira mwana wedu isusu munozotudza kuti zvapera here zvekubatsira mwana wedu. Mwana wedu haafaniri kudzokera kumurume wake, mwana wedu unofanira kuti auye kuno kupena nhongo. Ndobva ndati alright zvakanaka. Saka mwana wedu wakazogara mazuva anoita 2 panga pakazara vanhu vamwe kukwekwe. Murume uyu
kuti asvike pamba pangu ndini ndakamudeedza ndichiti inini mai mudzimai wacho regai ndimuitire munamato kuti mumoni une musikanzwa kana aine musikanzwa wake tokuona musikanzwa wake yamiyasi ndobva ndamuitira munamato. Murume achisvika pamba pangu akasvika aine noise asvika aine noise kuti ndakamuudza ndikati iwe wakauya nomumukadzi wanga ainaki patauya nomumukadzi wanga ainaki ndakabvunza kuti ndikati iwe uda zvokubatsirwa here mukadzi wako ari pano asi handikwanisi kuti ndikupe mukadzi wako kana vanhu vakaunza mukadzi wako iwo vasiri pano because inini ndinoda kuti uzive chokwadi chekaitika kuti mukadzi wako auye panapa hakusi kuda because inini handifambi tichichapa dzotobatsira vanhu ende handitsvagi vanhu ndinobatsiri vanhu vese wenyika yese handimofambi tichituvyai kuno kumba kwavo handikuzivi handina kusvika kana pamba pavo handina kana hawandizive saka but wakaita sekuti wakaunzwa nekuda kwedambudziko rake then zvadaro ndo pandakabva ndazoti iwo murume iwo wapinda mudare rako ndikati iwo hausoda kubatsirwa une nyaya yako ndikati ndine nyaya yangu ndikakana une nyaya yako buda mudare mangu ugari pasi kobva totauraiti zvishuwa ndisoda kubatsirwa titobuda mukadzi wanga inaye shamwari mudzimai wacho yakabvira kuti imi baba onini nyaya yenyu tinoiziva kubva kare muchirowana imi pane mukadzi wakatoya naye zvikati tinoziva nyaya yenyu kubva kare muchingorowana nemukadzi wenyu dei mabatsirwa dzimwe zvacho imhepo dzinonga dzichitonga uyu murume akati hakana hatibatsirwi inini kobva tangotoshaudha pamupangu pakazara tofunga enda uya nevanhu vaigona kusvika bhazi rese raigara kuzara po papaine bira papakazara vanhu vakati wandei panotozara vanhu vakawanda kana wakauya kuuya kunditora wakasvika paine vanhu vakati wandei vanga varipo wakatozvionawo vega kuti pamba panapa ndakatosiya machembera wakati wandei vanga vakazvimba makumbo vamwe vachirwara wakabva kuna chimanimani wakabva kupi mupurisa akauya akasvikirwa zvakadaro akazvionawo zvishuwa pamba panodini panozara akatanga zvekuuya pakutanga nesamoni akasvikirazve akaonazve zvakare kuti pamba panozara akauyazve zvakare ari munhu ukamubvunza ndoti zveshuwa ndichitoripo tisati tatosumuka pakasvika vanhu vakawanda ende machembere kuti anorwadza over 100 over 60 ndakavasiya vanhu vakuuya kuno kudare rekuti iye munhu ndorwa mukadzi wake ndori kutambudza mukadzi wake pedzizvo zvakare wakusvika zvipanguva yekuti wakuda kuti apandukire ini tiri kudaidza kuti tibatsiridze dambudziko saka nyaya iyi yasvika panguva yekudaro murume uyu ndakazofonera ava wobva wasvika hanzvadzi dzacho padzakasvika ndo pandakakwanisa kuti nyaya yenyu hanzvadzi dzasvika chipindai mudare mangu wapinda mudare mangu paya ndo pakadhiskaswa nyaya yebva tati imi murume chitaurai nyaya yenyu mukadzi taura nyaya yako hanzvadzi dzacho dziripo wakataura nyaya yavo iripo paaudio tinayo paaudio iripo nyaya yavo yatakarekodha vachinga vachitaura nyaya yavo ega maproblems avo aisangana nawo vakataurirana nyaya ikazi nehanzvadzi dzacho ikanzi iwo murume wairiwo mwana wedu iwowe asati aine nhumbu tikakufonera kuti iwo waroerei mwana wedu iwowe ukanditi mirai sekuru tinosangana vanhu kupedza unotadzari kuti mwana wenyu ibhuru mwana wenyu unonetsa iwo unotadzari kunditaura mashoko iwo wavo kanga nitichionana kana mwana wedu achikutambudza akati aiwa sekuru tine basa rakawanda tikati odaita hapana zvikazapana chakasata ubva totozvine hanzvadzi chinokurova izvozvizvi kuti uzive kuti tiri kuhanzvadzi ndikati aiwa mudare mangu amurovana vanhu imi chipai kuti tizive kuti vana ava vanoita sei ndo pakazosvika pakubvunza kuti murume unodaire mukadzi wako murume akati mukadzi wako ndomuda mukadzi unodaire murume wako akazi ndomuda abva vatoti saka muri kutitambudzire isusu zvatakuenda kuita isusu sekuru chaburuka chisarai muchibatsira vanhu tichamudaidzai takuenda kuti hanzvadzi murume uyu uchatora hama dzake isusu totora hama dzedu futi dzimweni hombe touya nadzo panzvimbo tauya nadzo panzvimbo hama idzi ndo patichasvika panguva yekuti tichazomudaidzai saka vakazongoenda kwavakaenda vakasvika ikoko ivo ndo vane kutaura kwavo vana sekuru vacho naivo pamwe chete mafambiro akazoita kumberi kusvikira pari zvino nhasi ndo pandakazoona zvapedza kudaro ndakagara ndakazoona musi wa17 ndo pandakaona samoni rakuuya rakusvika ndikati ndakatobvunza munhu akaine samoni ndikati ko samoni unosvika sei ini ndiri mubhuku ndiri munzvimbo yamambo zimunya ko imi mauya sei nesamoni musinosvika kuna mambo zimunya musinosvika kuna sabhuku wangu musinosvika uku kwese akati aiwa mambo ndiani ndimambo ndikataura iti ndichachizotera hazvina kuipa ndo pandakazobva nesamoni naye bva ndaenda kuna sabhuku akati hazviiti kuti samoni rinosvika munzvimbo isu tisingazvizivi saka isusu zvatakuita panapa ngezvekuti imi michiendai mogara kumba chiende mogara kumba ndobva ndaenda kogara kumba kwai ndadzoka ndobva ndafonerwa nemupurisa wamambo akati vachaburuka mune chimangaro here mune mare here ndikati mare ikazi $40 ndikati aiwa $40 ndinoiwana zvika tinotumirawo samoni kuti vazive kuti tichiite samoni to samoni
tione kuti chini bozi mabuna kwenda kujuka mambo mtasa amuna kwenda pa wana saka isisi chuya ile $40 ndio pandaka na $40 ndine receipt riko mambo zimunya ndine mali ngene ne salmon hiro ndinalo pana ndio pandaka na salmon obvandisa wa salmon uyu murumo obva afone obva swikizwa ne salmon ndio pakatoti salmon no musalitambira nyaya kenge ni muswafo kwa mambo zimunya ndio pandaka kudali kwa mambo zimunya ndine hanza dzachitsa mambo zimunya obva achaburuka dare tato ndakabva tatsana kula zvikazi anyanya kalibesa inodawa ndichafonera mambo mutasa nditaurira nani na utinyasozwisisa nyaya because ndo kwaikamangarirwa imimi zvatakuita pana pachaburuka chiunza $50 asi avo ngavaunze zvo zvakare 120 tikata 120 azviti zvikazi pandikawo chiunze $40 yechimanga ndikati vane nyaya ava iyo hanzva dziyani yawo kanzaiwa zvisinei ndobva tabvisa $40 plus $50 ndine marisiti acho zvakare ndinawo pano then ndabvisa mari idzodzo ndodzoka zvakare anyaya yakatemba inorwadza inondirwadza chaizvo kurwadza zvekuti ndisha kuti mhosva yangu ngei kurapa vanhu hamusirapa vanhu here because mhosva yangu ngei ndokukatsanangudzi yadini yazika ndishandomuziya because ishu iripo yaita kuti kudaidzira ishu yakauya kudari kuno ndekuti uyu akauya achiti kaitire kamamuta ndekuti udana nemukadzi wake aiwa umbo hwese huripo asi wazvizwa izvo pakaita kufungira kuti mukadzi zvaaenda hakukatondipuma zvo asi umbo uripo nevanhu vakakakana nemukadzi wake nemukadzi wake isu tikachitenga tichitonga nyama isu totarisa zvakawanda zvinoitoti kuti munhu azosvike pakadaya chii chamboitika because pachiwanhu chaipo chaipo haukwanisi kugara even one night nemukadzi wangu munhu wacho asingazivi kuti mukadzi wangu ari kupi ari kuitii ndochekutambira kana uri munhu chaiye kana uri mucha chaiye izvozvo chinhu chiri kwese kuti munhu wese mukadzi asakarara pamba munhu adotoziva kuti mukadzi wangu adatsana munhu kuti munhu arara kuti arii akasiya mwana mukadzi ende pane mwana akasiya mwana murume ndiye angamuberedzeka nechii kusvikira aendesa mwana iye kumba kwamai vake mukadzi andizvo saka isusu tiri kuti nyaya iriyo paii nekuti uyo ari kutoona iti mukadzi wangu 5 days asipoku 5 days ende anongomuda akaona usati iwe nyaya hauna but nyaya iri pekuti munhu ari kutsvaga munhu wake paakazononera munhu ari akazoona munhu ari pamba pari ende paakasvika ini ndikupai explanation yakapiwa muchii mudare kuti munhu paazoteera achiteera chii mukadzi wake akasvika kumba kwenyu asvika kumba kwenyu uyu akamira ndipo kana mukadzi achibva muchii mumba achinogeza chii achiita kutsveta kugeza chii mazino ndikutaura zvakadii iye ndikutaura zvakati wamudare adaro mukadzi paakasvika akuda kupinda pai pamba padhoo ndipo akaona chii murume saka pakana kuti murume ari kudii ari kuuya ari kuadvance mukadzi ndobva ambohwanda nechii nepira awanda nepira murume ndobva arambaita chii achiadvance mukadzi ndobva kupira vaapinda muchii vamhanya kuna chii apinda mumba azva akavhaenda kupinda murume iri mukati apinda murume iri mukati paakachidhimanda mukadzi wake kuti abude ipapo ndo paruzi mimi ndipo pakanaka kuti mukadzi adini abude ndo akaona zvamutora ini ndikutaura zvakataurwa mupi kuti tichiona kuti kaitikire kakaita zvinhu zvauri kutaura iwewe nezvekutaura uyu zvakafanana but inini my question is iwe pawanga uchigadzira uchibatsira mukadzi munhu ari kutiza kuchaiwa kumba kwake iwe chaungorugadzira pamukadzi wangorugadzirei chikonzero chandakaita kudaro mudzimai uyu une hama dzake hama dzake ndo dzakapa permission ndati mukadzi ari kutiza kumba kwake waari kuchaiwa
nemurume wake andi wobva auya kumba kwenyu kopotera kumba kwenyu andi imi muhamadidaiti pauya panapa chirega ndikusote andi ndikugadzirise usachaiwe andi saka ini ndosati kuzoti imimi chakati munhu abve kuhouse adzike kuBasil Bridge looking for help because inini zvakandoita munhu kana anohomba domestic violence padhuze nepapi kwakuhoba kuenda papolisi nekuenda kusika kukwira bhazi kuenda kuBasil Bridge kotsvaga help aya mungona zvinhu zvatara kuti ndochi these are the questions nezvinotariswa nevanhu mukadzi yanga kupamba nyaya chaiyo kuti inyaya yekuchaiwa here kana kuti pane imwe nyaya isiri yekuchaiwa because munhu kana uri kuchaiwa kwekumhanyira chaiko kune protection ipolisi but mukadzi weyo she chose not to go kupolisi she chose kuuya kupi kuna sekuru kuBasil Bridge ndopane ndosati kuzoti imi pakauya handiti makamupei imimi chamamukubatsira semunhu ari kuchaiwa imi mamuri kubatsira chaakati ada kubatsirwa nacho chamamuri kubatsira imimi chii regai ndipindure ndichiti paakatanga kubatsirwa akati inini kuti ndidzokere kumba kwangu kuri kunetsa asi ndiri kuenda kumba kwehanzvadzi yangu ozonditsvaga murume saka ndibatsire kuti murume wangu anditsvage chikonzero kuti ndidzokere kumba hazviti kuti ndisungise murume uyu hazviti bhozi murume wangu ndodini ndinomuda saka imi makagadzira chii haana kupiwa mupfuwira but wakagadzirirwa wakaitirwa mvura yemunamato kuti murume wacho atsvage murume atsvaga saka murume atsvaga mukadzi ndopakasvika adzoka kumba tobva twabva atikidwa futi ndobva atikidwa futi atikidwa futi wobva atiza futi wobva adzoka futi kumba kwenyu ikoko kuBasil inzwai nyaya ini ndikutaura matauriro yakaita muno kozi mukadzi haana kuyaka 1 kuBasil Bridge mukadzi akauya ka 2 kuti kuBasil Bridge paauya kekutanga ndipo mamugadzira pekuti murume amutsvage kwete kuti atsvage paakauya pekutanga pakatanga kuya pekutanga ndo pekutanga makagadzirei pekutanga takamubatsiridza isusu kuti imba yake imire zvakanaka abva adzoka kumba zaapurirwa which means kuti imba ina kugadzira asi chiri kuita kuti anetsa nechinyi chiri kuti anetsane bozina inda ndipo kumba kwavo ina ndipo kumba kwavo munhu akaita flu anditika the reason why achimwa Benylin nekuenda kutorwa temperature nechii zvese kuklinika ndechekuti aoneke kuti ada kupiwa mushonga wakaita sei wakasimba kusvika papi flu iriko mazuva ano ndekuzi aiwa usamwe Benylin chetika imwa Benylin nekatablet nejekiseni ndiko tini ipere saka ukaona munhu ari kumhanya kumubatsiri handiti kuda kudini kubatsirwa dambudziko rake raainaro handizvo saka kana amhanya kumubatsirika wobva azowabatsirwa wobva adzoka dambudziko raino varadzoka futi saka tiri kuti munhu iye abatsirwa ngendi anzi ndichiti patakamubatsira nditika vakabva adzokera kupi kumba nditi adzokera kumba ndo paakaenda kuona bhozi ndakati pandakamubatsira ndakati kuti muone zviri kuita kuti munetsane chinyi saka ndo pakazoti paakaenda kumba ndo pakasvika achiti ari kutsvaga imba mukutsvaga imba imomo ndo makasvika uyu murume uyu akanzi angaine mukadzi uyu wangaine nhumbu iyi murume uyu anga achida kuti abvise nhumbu yenyu yemukadzi uyu then murume uyu achida kubvisa nhumbu yemukadzi uyu ndo pakazopinda meseji mufoni memurume mufoni yakabatwa nemukadzi yechizi makiari ndo pakatanga kunetsana kati sekuru akandida kuti uone zviri kuitika munhu ari kutoti munetsane ndiani mukadzi wacho aripo anogona kumutaurirawo aiwa ndosaka ndikutaura because zvamutaura izvo manje nezviri chii nezvomutaura izvo nezvakataurwa munomu zvakasiyana because ini ndikuda kubatsira ika because it's now between you and me because imimi nenditi takatauriwa saka ndakuona kuti zvatakataurirwa isusu tiri two
takanyeperwa usvika pano ende akanyepa ndiani because murume yacho munomu mukadzi wacho ari muno wakatotaura kuti mukadzi wangu inini yakasvika time yekuti aita sei akatora foni yake akazvirokera muchii murumu munomemba achitaura ari pai akanzi akatumirwa meseji makuseni ndiyeka akatiza pamba wakamhanyisana akasvika pekunopinda muchii motikari akapinda motikari vadi aibva aenda muruzwa akateerwa nemurume mukadzi uyu akasvika akapinda imba yakadii yakapinda yeshamwari yacho akapinda manyiromba michii meshamwari yacho ndikunyepa here handizii kana ndozi pamwe nemoni yangu aifundisaaaakona zvese zvandikutoraita kutozviona aunokwanisa kutokurakidza kuti iyi ndio zvakataura saka ini zvandikutora ndio zvakataura muno saka ndokatoa mukaona zvatutaura isusuka nezvemimi muta sei futi muri kutaurira zvatoo zvinhu tu zvakadii because pawakauya munoko wese kuti zokutsvagei wese wanga uri kuwari tu muno wese wanga wati ende mukadzi patakabvunza kuti sei mukadzi because yakati keshi 2 mukadzi akabuda vatora mari yanga pane mari yanga inzi afana kupa munin'ina 500 haana kupa munin'ina uyu mari iyoyo ndobva ati nemari iyo ndozvakataura mumbi muno ndobva ati musi wakanzi mukadzi ari kuita sei mukadzi ari kubuda handiti musi uyadzika mukadzi akangofuma kudii kugeza makuseni haanombudza murume kuti ndikuita sei ndiri kuendera ende akatobuda akasiya mwana wake chaichai asina kuita sei asina kubikira chikafu murume uyu akaita about 3 days dzaiti mukadzi uyu aiuya kumba kuma9 achisvika pamba mwana asina chikafu ende mukadzi uyu aiti akabuda pamba aisiyira mwana foni mwana achitamba magames ndikutaura zvakataura mupi aisiyira mwana chii foni kuti mwana atambe magames instead yekutamba yekupa mwana chikafu angasingabikiri mwana chikafu uyu murume ndiye aiti abva kwaari kubva ndiye aizouya achibikira mwana chikafu akataura takasvika mumwe musiku manguva izviya aikazomutengera mwana akazomutengera pataxishop akatengera mwana chikafu mwana aine chii aine nzara mai pasina andakamona zvinhu zvakutaura ini ndikutaura zvese because isusu ndo zvakataurwa mupi muno neupi uyu regai ndichiti changamini yes nyaya makaibva asi varidzi venyaya ndiri sekuru chabudu kwacho wanga achidafirichi mudzimai ende ndine umbo nevana ava because vakauya mudare mangu vakatsanangura ndine audio yacho yatinokwanisa kuti munge muchiiteerera muchinzwisisa nhau yevanhu ava ii nhau yekunetsana kwani kwavo vari tu ina handina kumba kwavo handikuzivi ava vanhu ava handivazivi asi vanhu vakaita kuti auye pano akaita kuti auye kumba kwangu inini ari pano muroora wavo aiwa ini takaizwa yese kuti munhu akatsvitsa kwamuri ihama ndiye akamutsvitsa kupi saka inini chandinoti aiwa ini dambudzira muzorimeri pachi isusu papanoziva munhu wese papaine interest yemunhu wese ndipoda kuziva kuti sei munhu arobva kuhopehouse achimhanya kubezo bridge for help mukona pane nyaya icho ndopane nyaya ipapa kuti from hopehouse to bezo bridge uchisiya mapurisa uchisiya hama neshamwari dzese dziri mamutare asi uchiprefenda kuve nemwana wako chaichaiwo ukabereka usiya kusvikira uya tora ndakazotora mwana ndikaendesa kuna mai wake uyu ndanosiyira mai wake kuti mwanawo chiitiko chakadai kana tichitaura kuti chiitiko chakadai because uyu mudzimai uyu namba dzake chaiko dzefoni ndaandisina handitika mudzimai uyu kusvika kwakaita pamba pangu foni vanga asina mudzimai uyu haanotangira kupotera pamba pangu asi pane pakatanga kupotera nekuda kwekurumbirwa nemurume wake haazobva zvakanaka sokabva achirumbirwa nemurume wake ndo zvakataura ende ndo zvakataura mudzimai wangu ndo akagashira munhu akasvitsirwa nhau iyoyo but
Mbona kana nyaya yangu ile naye baba. Nyaya yangu paili baba. Hivi nyambo yenu mkazi wote mnaamini. Pana pacheko pamba pana. Pangu pana. Munhu wese panoona wakawanda ne matambudziko akawanda akasiyana. But hatitobvumidzi munhu anorara pana. Especially atori mukadzi wechi. Wemunhu kana murume wamudzi. Handitobvumidzi. Pandoti mukatarisa manje. Ndozondopedza kuvhunza kuti uyu mukadzi uyu anobva kupi? Kuhopa Kuchitanga. and kuenda kuita 5 days. 25. How? Abia someone sunga. Mukadzi wako akaita mazuva mangana sipa? Pekutanga akaita 5 days. Pekutanga akaita chii? 5. Ndopakata akabuda achitina aruvara. Asina kumbonetsana. Akabona wenyewe wakatangira. Asi mukadzi akatobuda tisina kumbonetsana pa. Mukadzi achiti ndakuenda kuonani mai ari kudii? Mai ari kurwara. Akaita 5 days. 5 days asipa. Andika ndaro tudzoke page 2 kuti wewe uzozive kuti mukadzi angasiri chii? Mai angasiri kurwara. Makaziya sei? Patano ndakaendesa mwana wake kuna mai wake. Mai wake ndopamba kuti andinambobvira ndarwara. Anambobvira auya kuno. Saka ndinenge kuti ndizozive kwanga ari aimbofonera munhu wavo. Ane nhamba dzaishandisa. Ndoti tochiti kumba kwawawa tachitotsvaga mukadzi uyu nehanzvadzi yake mukomana kusho. Ndo waitomubatsira. Ndokuti pandakatosvika pamba peawa ndaitova nehanzvadzi mukadzi wangu. Tichitozama kuvatsanangura kuti munhu iye akatotiza vana akabuda nemari yese. Haana kutaura kari kumberi. Hanzvadzi yangu ndo yakaudza ndinotsvaga baba. Awo wakati haukwanisi kumuona. Wakaramba. Akati haukwanisi kumuona ndiye? Wapi? Wakagara. Wakati patakatsika ukaziva wakateta ndomashoko wakadzi. Apa ndiye nachokuta manomuzana. Wakagara. Sunga iko. Chapekati hamukwanisi kuwaona chikonzero. Sei makati unatena mukadzi wake nehanzvadzi yake. Asi mimi moti mimi haukwanisi kumuona. Pamusoro changamire. Yes. Inoitwa Mataki. Wakasvika murume uyu wakasvika ari makusina. Wakatoona ini kusvika kwapa ini ndakagara nomoto kwapa ini ndiyo vanhu vakawanda ari saka asvika akandinowo basi ndikati vanhu asati amuka bara akarara mumba saka wakatombozoka ubva aenda pane takishop iripo ubva atomboenda kutakishop akubva kutakiship ikoko ndopa akazosvika akati varume ndiri kuone mukadzi wangu ndikati hombo mukadzi wenyu uripo asi chiri kuita ngechekuti hama dzai dzafona dzichiti chimbomirai kupe murume wa mukadzi wake chikonzero kune nyaya dzake dzaari kudini dzaari kushungurudza mukadzi uyu then pazwaro zesho takamira kumpe mukadzi wake avanga ari kubva upenharonga ndokwanga ari kubva akazotonoka kusvika nekuda kwenyaya dzemabhazi atiri kuavoid kuti pasaita nezi boys vangada kuita violence tikazombotaa kuita violence kudai tisata kupe mukadzi wako ukazouraya mukadzi wako iyewe mukadzi wako arara panaa tozoti kudini chimbomira atikupi mukadzi wako ine hasha dzakafanana neidzodzo dzimara hama dzemukadzi dzasvika Asi uyanga ine hanzvadzi yemukadzi wako. ndasataiziva Asi pariti pandakazoita violence tatatombotanga mapurisa waramba ava pandakatosvika tamboita violence waramba hanzvadzi iyo ndopakati ande mapurisa pabhezi taimasha yamapurisa aya ndopandakadzoka ine kubatikana ndikati nini chandanchida kuziva pane mukadzi wangu chisara inaye kunida kuenda ndopandakabva wakazobudisa mukadzi wangu wakatombudisa avo wakatotaura ivo penhadomhasatasvika pandakavaudza kuti nini pandaida kuziva pane mukadzi wangu saka zvandamuziva ida kuenda ndipo wakazoti chimira ndasaone mukadzi wangu kuzi ndandazovaudza kuti mukadzi ndamona pari sekuru awa taisati aziva indovanga asati taura kuti ndiani saka tatiri kumunyima kuti uromboita nei zvakadai
Whatever tazokubudisire mukadzi wako iwe wakazomurova tinaye awa ndo mamaziva ava ndo vatinoziva anga afonerwa ari kuuya makazive pya ava tinovabatsira saka which means kuti pakuya kwehanzvadzi yake uku ane chekuita ane nyaya dzaitika ava vanhu ava vari ndone umpo hwenyaya dzevana ava vari vaviri kuti hatisikuona nyaya kune isusu hatitaura zvenyaya yefamily nyaya dzavo tiri kutaura nenyaya yekuti mukadzi akaoneka asi ari panzvimbo isakafanira pakubatsirwa mukadzi akaenda mutaura kuti mukadzi wangu akaikumba kwenyinzo right now ndofana unyara mutomubvarira nekuti mukadzi wangu because imi kana munhu atosvikaka especially muitoziva kuti munhu ane murume wake handiti ndini what I do is to notify murume wako chama murume mukadzi wako ari chii ari panapa chatakaitika kuti havana masikireti chatakaitikutidaro ndechekuti isusu uyu murume wanga asi kuziva kuti mukadzi wake kuti asvike pakubatsirwa chinhu hatimurikona saka taida kuti azive kuti wakaita kuti mudzimai abatsirwe ndiani hatimurikona kuti mangwana kuti nyaya makapa uyu nhombo mukadzi dzekuti azive kuti mangaro ari kuti asagare zvakanaka umba kwake ndiani makamupa mvura akavati makamupa mvura yekuti azive kuti munhu ari kumutadzisa kugara umba kwake ndiani ndi makamupa kai handiti saka makadii kumupa mvura yekuti murume wake aterame ateerere because nyaya yanga iri painga isiri kuziva kuti ari kukonzeresa ndiani nyaya yanga iri painga iri kuda kuti munhu aterame asachaichii asachai because kuti munhu atozive munhu kwakutodira petro pamoto iyo zvinoitika munhu aziva because kana utoti ziva munhu ari kukonzeresa problem iwewe tiri kusolva problem iri naye sekuru are solving the problem tikati ziva sekuti munhu ari kurema yanyuka doti muone pagirazi munhu ari kuita sei munhu tiri kuita sei tiri kusolva here problem kana kuti titoti problem ite wese akamuona isusu chatiri kutsvaga ndechekuti tinoda kuti titi 1 munhu ari kuwadza mai asakwanisi kuwadza chii mai ndochekutanga chatikuda prevention handiti yekuti mai aite chii aite safe kana mai atone zvaakutonesa pari taakupinda musecond stage ndeyekuita sei yaikurapa chii treatment yekurapa mai asi tambomisa handiti zvakashata zvese zviri kudii zviri kuuya saka izvo tiri kuti bambuka we are not saying kuti muri kuaccuswa kuti mudala nemi but mukomana anotaura kuti suspicion ndeyekuti inini suspicion yangu ndeyekuti mukadzi wangu kana achikwanisa kubva kumba kwamutare achikwira bhazi achienda kugara 5 days kumba kusiri kwangu asi ari mukadzi wangu without my knowledge zvafana nemimi ndikubvunze mubvunzo mukadzi wenyu waendawo 5 days hapo pamba paanodzoka paanodzoka mukadzi yadzoka asi ane mwana asi amurume nemwana enda nemai atoenda nemari ati muri kungaimi kuti paari kunosvika kupinda mumba imomo ari kunosvika kupinda murunyararo here murugare here muhondo here ari kunopinda papa regai ndipindure ndechiti mabviro emukadzi wangu ndo anotaura kuti zvakamira sei kana abva zvakanaka mukadzi wangu anditida chinoizwa ibambo chinodhitemaina kudzoka kwemunhu kuenda kwechii kwemunhu ndokutaura kwamuta munhu aenda nehondo saka rudzoka nei uyu mudzimai ndataura baba munhu aenda nechii arudzoka nei ini ndikuti imimi muri kuziva kuti handiti guys ngatitarise chinhu chinonzi root cause handiti ngatite inonzi root cause analysis mudzamamuaa ngatite root cause chii analysis kana ndikuti ngatite root cause analysis ndiri kuti chii ndikuti ngatitarise chihonzero chiri kukonzeresa kuti dambudziko iri riitike chii andika kana taziva kuti dambudziko iri rikukonzerwa nechii neichi
andika takukwanisa kuziva kuti togadzirisa sei kuti dambudziko riite sei riperi. Andizvo, we don't expect kuti kana dambudziko raita sei taidentify dambudziko pari kutangira totaiwa ngatisiye zvakadaro. Aiwa, kana taziva dambudziko the reason yeko purpose yekuziva dambudziko kuda kurigadzirisa, but tikaziya dambudziko tosiya risina kugadziriswa then hapana need yekungozvitsvaga. No mudzimai uyu haana kuti anga asingazivi dambudziko ende hatina kumukwanisa kumuudza dambudziko, asi akazokuita zvokuona kuti dambudziko kunetsana kwatiri kuita because vanhu ava kugarisana kwavo hakusi kugarisana kwokuti chiro vanogarisana vachirowana. Saka iye mudzimai uyu kuuya kwaakaita haana kuuya ngekuti zvakanaka anhu ane matambudziko ese ndiwo munoone kukiriniki, asina matambudziko aenda hamungoaone echingosvike pamuprofiti kana pan'anga kana because haana dambudziko. Munhu ane nhumbu iri kurwadza kana ida kuzemenywa haabudi pamba paasingatauriri baba kuti ndakuenda kukiriniki kozemenywa. Uzandizwa, munhu arwadziwa nemusoro ari kuenda kukiriniki anotaura kuti baba musoro warwadza tichamomhanya kukiriniki. Dambudziko redu riri apa nderekuti munhu ari kubuda kubva pamba kuenda kukiriniki asingatauri kuti ndikuendepi kukiriniki, asingatauri kuti ndadii ndarwara. Handiti saka dambudziko riripo ndekuti munhu paachadzoka ari kubva kukiriniki akabvunzwa kuti uri kuvhera ndo panotangira chii wotoipa papo pekuti pakashaya explanation yakadii yakangwara panokwanisa kutokwara munhu because munhu abva zvisina kuita sei. Ndo patikutaura bambo isusu tikuti pachiwano bambo tikuti pachiwano unoti baba kana uri mukadzi wemunhu haubvi pamba kunorara kunze murume wako asingazivi kuti uripi unani. Ngatisadhifende zvinhu zvamusingakwanisi kuita imi. Simba munarasi ikoko kwamuna simba because mukadzi wemunhu. Uzanwa uyu mukadzi wechibatsire nekumudza chokwadi. Mukadzi wemunhu iwe kana uri batsire pa hakusi batsire kuti sawanhu pa bora nenhombo chete. Batsira vanhu nekufunga nehunhu chaiwo kuti imwe pautoda nhomboka kana pautoda mvura pamwe pacho pasitoda mvura pa unofana kudziwa munhu chii chokwadi. Kungomudza chokwadi ndo chii ndo medication iyoyo zvatopera waudza munhu chii chokwadi. Mai mauya okay mabva sei kumba ndadai mai foni irape fonere munhu mwenyu mutaura munhu mwenyu muri panapa muda kubatsirwa kuti munhu mwenyu azive kuti chii muri papi. Bosi munhu akadzoka nemuna mato usina PO box mumba mangu urikuzikashanda kana mushonga haana kuya chii mudzimai haana kuya ega munhu wakauya naye ihama yani asina murume here wakauya nehama yake asina murume here tikuti hadunharo zamuti hainharo but nharo zamuti havachadzigadzirisi chii problem yona uyu ihanzvadzi yemukadzi weuyu. Mukadzi uyu haasi kugara mumba kwehanzvadzi, ari kugara mumba kwake nemurume wake. Saka zvokuti auya nehanzvadzi nasekuru wake nambuya wake nechii hazvina basa zvokuzi munhu haachagari mumba kwamai wake nababa wake, ari kugara mumba kwake nemurume wake. Saka munhu ari kufanira kuziva mawhereabouts emunhu iyeye, munhu waari kugara naye. Unoona ndizvo, munhu ari kugara naye ndiye anofanira kuziva kuti munhu wangu aripi, ari pari, adyei, ararepi. Mukona because mutu wati hanzvadzi yake zvakaenda naye anditi mukadzi wake asikati yakaenda naye nemukadzi wake anditi iye angazoziva kuti mukadzi wake ari kuti musaite defensive mababa. Ndikubvunza kuti uyu angazoziva kuti mukadzi wake ari kupi uyu angazozviziva kuti mukadzi wangu aenda nani natete tinongotigatite chipa mbukupoindi yedu isinoti ngatitaure zvinhu zviripo zvinobatsira vanhu noti zvokubatsira kupwanya vanhu. Ai uyu kana akakanganisa kao uyu anoudziwa kuti maika zvamakaita zviri wrong, hamubvi pamba murume asikadii asingazii takuwaka chii
takuwaka munhu katanga takuwaka chii takuwaka munhu akamona nyemba iyo ndopanotoratidza kuti ngatiite sei ngatiwake munhu yakakanganisa ngatimuwange kuti aite munhu chii kana uchitonga mukadzi muchemoa idomestic violence kuti uite safe ita sei akangokubombora chii the nearest police station manja pazimta mapurisa ari chii mapurisa aripo manyamo mapurisa aripo musungise ati pamwe pacho kana patonesa tora peace order kuti akangokuti obva mumhanya mapurisa anditi tikuadvisa chii uyu kuti uyu atimuwakewo aite munhu chii aite munhu kwayo andika tikaitonga tikuprotecta chinhu chakashata andika let's not protect chinhu chakadii chakashata behavior iri wrong iri chii iri wrong bible tell you do chii unto others what you want those people to do unto chii to you andikadzidzisi mukadzi kuti aiyo kana wangofunga kubuda itai asi iwe wako iwe ukadzika kuti wako mukadzi akachawana 5 o'clock taipidze kuti kana 4 o'clock chaidzo munoema kutesa wacho kuti taipidze inyi mimi munombototi 5 o'clock uripi uri papi handiti 4 o'clock asi iwe umwe ndio kuti akutata ako next week ana basa mangwana rowira robuda ronyura woti tata ako futi ronyura futi robuda ronyura futi woti tata iwe wako unaye tukuwaka munhu ngaindichangamira mudzimai uyu pamba pangu anogara 5 days zuva rekutanga pakatanga kuuya nemurono wakagara 1 day zuva rechi2 obva agara isodogadzisa chii mukadzi wesunga uya ini pamugare pasi mira ndiye kamukadzi iwe 5 days dzakabva kumba uchiti wanga kumba kwamai wangoni kumba kwakaberekwa murora wangu kwakaberekwa chii murora wa mukadzi wako mukadzi wakadzi yako ndopongori kusiya wakanyepera murume wako kuti wanga mai wakarwara sei wakanyepera murume wako kuti mai ari kurwara nochiona mai wako iwo ndiye azoita mutauro wekuti munhu iye anobvira svika kuzi mai wako hadi nonsense anobvira ndamborwara mai wako hanyepi wataura mukwasha chaexactly handidi hadi nonsense mai wako akambona nyadudo mai wake chaivo handiti dai anga ari mai mambara handiti udai akati pakasvika mukwasha kuti azvishuwa mwana wangu anga ari panapa ii ndazvibva mushiba musana wangu mukwangu handiti asi mai wakati anobvira svika papi just imagine kuti ngona munhu atikudhira naye kana achikwanisa kugara kumba kwamai yemurora ende atoi manyepo because wakabva achiti mai wadiri means kana munhu achitotaura kuti mai arurwara ndokuenda kuna mai arurwara it means munhu arikubva zvakadii zvakanaka haisi pawakabva uchienda uko wakabva chaiwe wakasvika kuchiti murume wakapiwa mushonga wekuti atitseramire ndiwe kudii aiwa this particular day izwai mai murume wemusi wamabva pamba haana kukurova saka iwo kwakaenda kwasekuru avo wanga uchida kuti unokwasirwe chii because murume uchanga ukanganisira hapana saka chaunga uri kuenda kusekuru avo kubatsiwo chii because anga sina kurova wakatobva pamba iwe uchitoona mai rwara murume akati manyanya uvota rwara 5 days dzako iwe nemurora wako kutosiya wako mwana wakabara kutosiya nemwana wako wakabara kusiya nemwana wako wakabara kusiyira murume asitori baba wacho asi baba wacho futika asitori baba wacho futika waizviziva here kuti mwana iyeyo kuti mwana wake wakusiyira murume 5 days asitori mwana wake bo mwana wake wakauya naye wari kuda kuchengeresa murume udada zvekutemba mushonga ndini ise ndoti ugadzise unhu wako atika wotemba mvura nemushonga nemanenhongo it's wrong iwe chiudiwa pakuita sei
Sasa unhu wako ndio unoda kupinda sei ukadzirisa. Anditi kana waona kuti meneji iri kuita sei iri kunetsa, andika usazvimanikidze ba nechinhu chausiri kuda iwe. Chingobuda usapongwa unostress ba. Iwe tsvaka murume uyo tsvaga mukadzi. Zvatopera. Ndozokuswera mutsvakira nhombo. Urudo wacho rwozosvika papi. Ko nhombo dzacho pazvino expire. Zvinochona musi wakaenda wakabva nemvura. Andi because unosvika izvi zvaakati. Andi wovaswa pakuti bang. Wovaswa futi, wovadzoka futi. Andi saka zvinobatsirei. Ndinotala inini ndinorwadziwa. Ndiri murume, ndine hanzvadzi. Ndine wana wasikana. Ndine hanzvadzi. I don't like this type of behavior. Mwana wasikana. I don't like this type of behavior. Ndafara dai kuzi mai ndaimupa, ndaimuona mai wako chandamuona, ndamuziva. Ndamupa kana ka 20. Kuti mai chii. Ipa vaumbopa mai kuti mai ka 20 akachimwa mai koko. Muri mai chai. Muri mai. Ndi mai wako chai. Munhu chai. Mai wako. Ndizvo kuzokana mai akakwanisa kuti munhu haana kumboya pana pamwe haana kuya pano anobvira ndamurwara pai asi iwo wakwanisa kuenda pamba guys mukadzi wemunhu 5 days 5 alright kana imimi mukadzi wenyu bambo mai wacho mai wemukadzi wenyu bambo ari kubvira kuenda kochengeta hanzvadzi yenyu imimi mai wemukadzi wenyu imimi kokogara 5 days nehanzvadzi yemukwambo 5 days nehanzvadzi yemukwambo yakaroorwa kwakaroorwa wana mai otoramba kuti imbotaurai izvi gare pasi chimbozai gare pasi taurai pamusoro yemungu handitetongo rumongo ndetotsitsimanyana iri wakandifonera ndiri kuchipata ndinakatowafonera akati tete ndane chinyi mwana watakotifonera nhumbi yawo waine nhumbi wakati makoti ndiri kurwara ndiri kubuda masari ndozvandabuda masari kwatinanonobatsirwa navabakete wati uya ndite sei ndikucheke zvinoitwa iri kuti ndite sei ndichekwe masari ngati aina ndidini handizvizivi pazima zvaenda kuenda kuchechi ndakatendeuka ndopindira kuchekwa mafibroids akabata pai handizivi zvinhu zvandakaudzwawo kuchekwa mafibroids inini handizivi musiri kuchipatara asi kana muchida kuenda kuchechi neni kana muchida kuenda kuchechi neni tinobatsirwa tiri pamwe sezvoda kuende kuchechi takaenda kuchechi nawo tete ngawabhadhara akadana mari kombi ukakumbira dhora katina mutanika watati kaenda wobhosa pasina 30 minutes ndapinda muchechi andakasvitakura murume wacho akafona akati buda tiende kumba akatira kuchechi kuti atiri wakabuda wakaenda kumba wasvika kumba wanomboita zvimazuva wasingatauri neni waita futi problem ndopanopinzira chini foni makoti ndarohwa makusenseni chamudorowera nachi inandigontara nemunyaya pachi pafoni uyai kupi kumba wanongoti orit wobva gasana nemurume wavo auwaoni ndopendakasvika pakusununguka mwana ine ndi kuchipatara kamwana kangu kobva vandavafonera tete makazodini vanditi makoti ndanesana bakete tarowana then ndarowana bakete ndarara but day 2 ndafuma ndakutodini ndakutopinda namaiso kuchipatara ndava net operation mwana ari pai ari mugirasi saka ine poitauro izvozvo zvindandiri mubandi mwana wari pai ari mugirasi kuti ndiende kunovaona zvazvisingaiti kakangu kakaroka biki kobva ndazoti pakatonga almost mwananga 3 weeks vandatovafonera inini tete mwana ari sei zviri kupika iri ari kumupuza ndopakanditi mwana washaya ndikati ko munongoti mwana washaya kudai ndandisina kufona maida kuudzani kuti chinyi mwana washaya hamuna mai here tete ndozvandakatovafunza hamuna mai here zvikanzi ndozvitoripo imi kana mangotaura kuti handina mai makutodini makutodhipisa ndikati alright mukoma wacho wangu watoripo takatora vatoudza murume wangu kuti andozvadini zvataura
watenda kuiga mwana wavo mai vacho vasipo. Inini ndakatofonera mai wawo kumusha, mai wakushu, kuti muri kuziva here kuti tete wanga ari muchipatara for 3 weeks asi mwana aita sei ashaya but anga ari pregnant. Mama wacho akandaira kuti hazvina basa mwanangu, waita hako waita sei wandiudza zvinowanikwa, kana ikazokumbamudza tozodini uchazondiudza. Ndobva ndatonyarara. Ini mwana wangu pakasvika mwedzi murume wanga ndichaenda kumba unoratidza nababa chinyi mwana, nekunoratidza mufundisi chinyi mwana, semunaita sei aindibatsira. Ndobva ndakatenda kumba ndobva wakapinzira futi chii foni maiguru tiri kungonetsana nabakedeni tiri ndikati ndikendakazana ndakuenda kuchechi kana kuti dongobatsirwa kuchechi kwandodini kwandinoenda uyai tite sei mongobatsirwa kazi mabviro andinoita kumba ndivasingadini asi anonetsa bhozi murume wangu adi kuchite sei ndifana. Ndopakati chiitai kuti imi mufoni kuna vabakedeni namba dzavo inandina dzemurume wangu. Ndopakandise namba dzabakedeni ndobva ndafona sematauro akangoita kuti mama urwara avobva wafuma wachita sei wachuya kumba kwedu wakasvika kuma3 zora kutoona dai baba wangu wanga waripo, mai wangu wanga waripo, mwana wangu 2 wangu waripo natete wangu ndakafamba wandakabva nawo Penalonga. Kubva tatenda pamufundisi kwe patasvika mufundisi wasipo vaenda kunobatsira vanhu patatogara sekuti pamba pamufundisi pamba pendakakurira ndinoona sehanzvadzi yangu bhozi pamba pava padedapa munhu ndakakura naye tichenda chikoro tese taenda tose chikoro namufundisi saka kuti ngatingorara pana baba chii pamba vatofanya mama hatisi kudini hatisi kuuya tozokasikobatsirwa chinyi makuseni vanotorora nawo tete ndaini kwatofuma makuseni kwatobatsirwa tapedzobatsirwa patadzoka kumba tichodzoka kumba ndikati tete ngatigeze tiende kumba mende kutiende kumba ndasandusa kuenda kumba handiendese kuti Penalonga ndozobva Penalonga mwana kuenda kuti kumba ndikati ngaramudza munhu kuenda kumba hapana chakadini chakashata. Tobva taenda obva paita 2 days ndabva naweni obva wandifonera futi nerimwe nhamba nyowani ndakatofona pafoni yemukwambo yake tete kadeva nemukwambo kati tete waripi zvikazi handisi kuziva wangobuda ndakamuchiti wangobuda munenge muchirewe zvikazi handisi kuziva wangobuda tangonetsana nekanyaya kadiki ndobva waita sei watiza ndizotoende ndobva ndazoti kuma3 yoko matauro aita mhaya yavo ndatofundisa kuti vachatibatsira kuadhiresa nyaya ye5 days dzakaitwa dzekuti muroora akati ndiri kubva pamba ndiri kuenda kwamai ndakupudza ndobva muchatibatsira nekuzotibatsira peabusa pamba akuenda ma5 days hadzisi 5 days i1 day kumba kwedakarara 1 day kumba kweavharara 1 day tobva tafuma tichikwira mabhazi tichienda ovharara neni kuPenalonga i3 days saka uchatsanangura kuti dzimwe 2 days ndakundai 3 days pamufundisi ka1 ndosaka ndikutaura kuti vatopedza imimi kwenyu 3 days 3 days asi kuti pamba munhu angasipa how many days 5 days saka imimi 3 days zatokwana iye ndio chataura kuti 2 days then angari ndandiripi kasi tisakatita munhu tatokumbira watakakanganisa kufona kuti mai ari kurwara aiwa emimi zveshuwa angari kupoterawo hatimbokunzvengei kuti mune mhosva mutori nemhosva hombe because makagoteswa mumoto wembavha imubva mabvuma kana makazifonera murume wekuti mai warwara imi wamafona aiwa mbavha chayotakatotarisa chayo honzeri ye5 days iyo ndimi ndimakafona akanditera kumba kwedu andida kusumuka kumba akafona kuna vanzi akafona ndiani ndini ndakafona muchiti chii ndichotaura zvandakavataura kuti mama wari kurwara manga anorwara here saka makachena pato saka pamunhu vakachena saka pai kugezi mundoziva kwadzazi mamurusimudzira muokuya
mai ava pavakauya pamba pangu inini vakasvika pekutanga sekutanga kuuya vakauya pamusoro yamai musati maenderera pamusoro yechakadaro ati muri mudzimai wanga wasekuru chakuronga ava vari kuti mufundisi zvakasiyana. Kune umwe mufundisi akaendwa kwakararwa kupenda rogo neavo arikuona kwasekuru aiwa ini ndinokaedzwa mazita anokwana kuzisvikiro mufundisi sekuru kwakararwa kudai ani kwasekuru utori kumwe. ndati pandati sekuru chaburuka murume wangu kuchechi kwatinopinda vanonzi mufundisi chaburuka. Saka mai ava vachisvika kumba first day vakauya natete apa vakasvika mufundisi vasidini vasikuenda kubatsira veti vatodibva kuti mukoma vaendei aa mukoma vaenda kuri kobatsira asi vanodzoka nhasi ndikati ivo vanodini vanodzoka. Saka vakabva vati kunyange kunonoka kana kusanonoka kwese tiri kupi tiri kumba tinogona kurara kana ndapamba peri pai padhuza ndikati kuti zvakadini zvakanaka. Vakamira kusvika mufundisi vakazodzoka usiku adzoka usiku akati aiwa ndozokubatsira mangwana kwakadini kwakachena ndopakazobatsirwa mangwana acho makuseni 10 dzakachaya vabva papi pamba ndopavakazodzoka after 4 days mai avo varodoka vavega vadzoka vakatodzoka vakatopfeka mapush eblack mashinyero vakapfeka mapush masocks akato tsoka yese iri kunze akapfeka trousers nekazambia kangana nekachipensi kana zambia iyona tinotondiva atosvika titosuka ndopakabva kuti tisvike komboya ini svikai zvikanzi sekuru aripo here ndikati ayo sekuru apadini hapana. Akabva atura mafemu ndikati chinyi chamakudini chamakutura mafemu muchiti parati sekuru apadini hapana. Zvikanzi izvona hazvinambodini hazvinambira musha ndikati chii zvikanzi akumba kwandabva uku ndarohwa saka ndatiza ndikazondikuona pamba pandadini pandatizira ndati marohwerwei maifona chitoti chinyi munamati yanga yakati wana sekuru dini iri kufamba ndakasika kuhoma ndakukoma ndakuchengetawo chinyi mari ndakuwa mari kunzi chichengetawo chinyi mari ndikazi nyaya iripoti kuti tanga tichaga chinyi imba yekuroja kuda tichinje pataidini pataigara saka tiri kutsvaga imba imomo sevanhu vari kutsvaga taingosiya mana kuti kana mukanga maonawa pane imba modini mondiudza. Saka message yekuzonzi pane munhu akabva aisa message kuti kune pandaona pane imba. Saka ini mufoni mangu mamusina mari ndakakumbira foni yabake ndakabata foni yabake pakabva papinda message kunzi shama key ari kupi ndikabati saka pandakabvunza ndimati babake ko message yapinda pafoni pakuti makey ari kupi vakurojera munhu musu ini ndaimboziva kuti arikudana nemunhu kudhara takambonisa nyaya yacho andima ndati bora izvi anzi akabva ati wautonzimudze chii imhepo aibva tatonesa anzi ma10 usiku achibva ati ndakuenda kubasa murume aibva ati aiwa kuna kubasa kwaonenda ipo pabva kupinda message kunzi makey ari kupi kuroti wakuda kuendese chinyi makey aya saka kubasa tikuendepi tikuenda tese ndikati kubasa kwakaende kupi zvanzi kupenda ndonga kugeja asi saka ndakabva ndatomuka ndapfeka kuti ndikuendepi kubasa asi saka iye akabva ati handichaendi kubasa iwe chibuda wendi ndi wakuni wakuda kuenda asi saka ndabva kusvika pakungodini pakungorara umwe nangu akadini akasanga pasina kutaura nomwe mangwana makuseni andibva ndati ngatende kutsvaka chinyi imba achibva tabuda tese pakudzoka akabva ngoti ndipe mari yangu yandakakuchengeta mari yangu yese yakandakakuchengesa dini unza kumba achibva ndachipinda mba kunge ndikupinda mumba ngendutoesha handi ndakabva ndangobuda ndakangobuda ndakabata foni kapesi kangu hanze wallet yanga ine foni asi andibva ndakabva ndati murume uyu unodini unondikwadza ndicharamba ndinoenda tinobatsirikira mukazva tinototauraka tinotokumbirawo nachange minuti tiri kubatsirika here nezvamunotaura bhozisi tinoda kubatsirwa panyaya ye5 days tinoda kubatsirwa panyaya yeabhusi saka mukatitengesa ipapapo hazviiti tidzokesei munyaya kana pekunzi hanzi wakahwanda nepila ini ndanditori panze ini ndindakarara nemuru wangu musi wacho iyo vakarara mudhaini yamwana mai abuda nemwana wangu kunze mai avo akabuda panze achitaura neshamwari yavo ishamwari yemukadzi wanga wauya nemurume uyu achiti achama ndarwadziwa nechinyi nekuti wakasiye chinyi mwana kana kuda kuti ndikutsvage kuti aiwa usadini ukaenda uchitiza usasiye chinyi mwana ana chinyi mhosva akatina ndamboramba vana vangu vana vangu ndagara ndachidini ndichidzoka kuya kuzoone chinyi vana vangu
Saka uyu ndopakazobuda murume achidani kuzasi pana mai. Ndopakabva kuti mai womurume wangu uyu nemarovero angati yo murume wako unotomuroverei akati amaga muzi mushe bai. Saka iwo kana uchiti uri kurohwa watadza iri kuenda kumapurisa. Akati kuenda kumapurisa hakuna zvakunondibasa because ndoda imba yangu. Marriage yekutanga yakaparara iya yechitu. Ndasaka kunokwaya neya inoti akati ndiwa basi wana sekuru kuti ndi mapurisa andinzise ndiite peace ndiende pamba pangu ndongeza zvinhu. Iyo saka yake ndodini? Ndozo ndakamubvunza kana kumubvunza mukadzi wacho. 5 days hana kupedza pamba. No, it's okay. Sorry, Chami. Kuti nyaya yetu kutaura kuti mwana kutora zvinhu zvake kumba kwake hazvinei nasekuru hazvidei sekuru saka pepo sekuti munhu akasikuta bhazi kudzika kubhezi ndeyeye atingamuroa agarai pasi Chami, ndanoda kuti pedzisa nditi ndanoda kukumbirawo ziva kuti ava muprofita here kana kuti ing'anga because tiri mumashure wataura nezvemabira but zvinezvi tinenge taane nyaya dzechiprofita chati wandei saka tinoda kukumbira kuti tinatonzwisa kuti chiprofita here kana kuti ung'anga because mataura nyaya yemabira Avanga zvese zviri panzvimbo vari pamuzvimbo moya uri kuchibhoi vari kusota moya uri vanodhira newe moya utoziva zvauri kuita vari kutsvagira zvinoenderana newe manje ndekuti ukaona the first word rakanyorwa pauyenyu rakanzi this is to certify that General Chamburuka is a registered practitioner organization licensed to practice under the traditional medical practitioners council, which means Basareni is traditional. zinati tinoda kutokubatsireni because mauya muri kuwanandekuti ndazwa mhari ava wataura kuti wanga uri too personal nemuroora uyu asi paomba pai pachitaurwa nyaya kuti papaine vanhu 100 papaine vanhu 80 asi murume aoneka uyo atooneka ari vhongo communication yatova mukadzi uyo namai avo autoziva kuti murume wangu uyo nienesi yerelationship yenyu nevamwe wese yanga yakamira sei wanenge uroda kubatsirwa pasemu event uyo anga anyanya kukosha zvakadiko anga aine ishu yake nemukomana uyu because ndikuononga pane karelationship kakada kuti simbe ipapa tiri kutaura nepopulation yataurwa musadairemimugara pasi garai pasi tiri ongororo iri kudare kunoku yezvamai muri kutaura kuti tikutaridza kuti tatikuteerera tatikutokuteedzai titozoti matichakatama tiutoanalyze kuti mi mataurire zvaona 150 wangori panzvimbo penyu hatiti pa150 paoneka murume weyari kufamba pabva patoitwa communication between mukadzi wenyu imimi nemukadzi wemukomana uyu kutoti zvadai karelationship kacho kanei kari papi kabva kasvika pakudaro ipo paine vanhu vakawanda rudii warubatsira munogona kungamaya mudawo kuzvitengesa henyu muritaura zvakawanda but isisu mukauya kunoku isisi tinoongorora tinonatsa kuti tinotarise zvakawanda pachine amwe macases saka taumboita yani titingoti zvipere but tabata zvinhu zvakawanda patauraga pamati musikana akapfeka mashinyero ake akapfeka mashinyero nezambia rake nechi zvapia as if there was no one else because kana mutosva kuti makamanotisa munhu imutogeza maplate uyobva asvika akarova jini rake nemashinyero ake nezambia rake handiti pane vanhu more than 100 mumwe mangunotisa iyeyu mashinyero vangoya straight pamuri kubva atongotanga kutaura nyaya mumwe mato anyway it's okay nyaya yedu chaingadzoke nyaya yedu varugarisana sei wana izvo zvinhu zvimurumbogarisana sei iyo zvamusigara mese kusagara kwese kuti makasiyana ndakanoti tambe tichiteedzana
tati makasiyana rakamira kutongwa kana tichisiyana tosisi kuzi nini asati abuda ka 5 days tarisinganetsana kuti paakatoti mwamuzi arova tarisinganetsana even paakatodzoka after 5 days ndakatopa mari kuti tarisinganetsana chinhu chakazanga kundimedza nyora dzandaona dzanga akachekwa munhu usingaiti ndopandakazanga kumubvunza kuti iyo chii chambona kufamba sei ndopakakanengozi yaibviswa kuti nemhepo iri kuzi kuti ava zvakuti vakabatsira mukadzi vangu nezvaakataura zvasi asi unorova mukadzi iri tinombonetsana the answer iri straight unorova here munhu anonzi mukadzi wako do you hit hausatombomurowa kutanga kutomurowa tatatobva kunongo patakabva kunongo ndopanduze pandakamurowa kugara ndaisara mukadzi munorowa murume nyanokurova iki zvakadii kubva pakatongondiroora musi wekutoorwa pamutsweroora dii akatondiroora ndakatoenda nditonimavanga titondimaona ndakatovaratidza baba wake vakasenda vakavaitaura nababa vake nenyaya yekuti baba vake havasiri kwamurewa kumusha kwedu ini ndindokuziva saka ine ndaidobva kwamutare ndaifanira kuendera baba vake kwamurewa koziva havadzivirwa kuti iye hamene communication yavaitaura nababa vake and then ndakaonoti time yanga yafaa ndobva baba vake ndokwanosenda audio kwandii zvikanzizvo amekudzei bakidhi narunditi anzizvo hamuchaendisei ini ndisingazivi kumba kwenu saka zvakangondirwadza ndikati handichaendisei ndiri munhu wacho ari kuroorwa ndo ndatorongedza mabhegi angu andirombotaura naye ndangorongedza mabhegi ndotodzisira hembe muwadrobe ndo ndatodzoka mundati kugara 11 dzachichaya munhu akutangota nzenonosangana mubangu marusapi wati kubva kunyama ikana nditi mati handisi kuenda here kubva totora bhandi kotangotondirova vakati mungahondo saka kubva musi wacho atongori nepermission yekutoti ndinotorova inge ukangonikakasaka ukadiki nyaya yenyu zvakutaura ndekuti nyaya yenyu kwese tikamukutsvagira mukutsvagirana asi nyaya chaichai ndekuti marriage chaichai pakati penyu hapana rudo chaichai hapasina ndochokwadi chaichai kuti rudo chaichai hapasina because one zvinobva zvaenda kunokompaundwa nezvamakuitawo imimi kunyepa kwamakuita because you are not as straight as well munofanira kunga bepisi maifanira kunga muita sei muri kutaura vanhu chii mutaura vanhu chokwadi kuti guys ka nyaya yangu chaichai yakamira yakadai because mukaita zvamumutaka hamubatsirikiwa kakunyepa kakawandisa and especially mukadzi kana mukadzi ukainya kuwanza kudi kunyepa kutoka mune mwana meseri akashaya ndiye mudiki akashayika nini saka uyu mwana wamwinaye wenyu wacho wasara wani arikugara saka wenyu wanambori kupi aiwa ndati tuwa wamakazvara nababa wana akashaya wana ari kunyanga kunani ndinoona munhu wangu ini iwe wako waendeswa kuna munhu wako ndokwana ndakamuendesa saka izvozvo iwe yorugara wega uye arugara wako muchikudana naye vana ndinoda kugara navo iye ndiye akaendesa vana aiwa uyu wako mwana iwe newana wana wauya kunoendeswa uyu mukadzi aitawo pasina maizvi hapana asirwa uyu asirwa wana ndipo akazoti mwana uyu haakwanisi kuenda kwamai wangu ndobva aendesa wake kwamai wake ndobva atorawo uyu ndobva aendesa kwamai wake waigara wese asi otherwise wana wese waigara chii waigara wese panzvimbo 1 saka mukadzi ari kugaripi kumba kwamai wake kwatete kwamurewa kwatete watete hanzadzi yababa kumai wake aripo
Aunombonda kwana ari kubocha mai ari kubocha ndokune mwana wako iwo aiyo ndati mai wako ari kubocha ndokwakuine mwana wako ndokwakaendeswa mwana wako nemukoma andika ndobva ati mwana wenyu muri tu ndobva aenda kupi kuna mai wake andizvo iwewo ndobva waenda kuna tete nemwana wako kumwe kwamureva wakaenda nemwana wevana wakaenda wega pakauya takadedzwa takanzi kuno kune dare vana tete ubva wauya kuno kuna sekuru kwazonzi harisi siku amoko hameno kunanga maenda saka pakauya takabva netsana futi ubva ndirowa vana tete ubva wati nasekuru hazvigona kuti murambe muchigara makadai vatangoenda tese ndobva ndakaenda kwamureva yodauri mukadzii ini pakutenda kwamureva ndakatokumbira jesu azvitogara zvakanaka hazvisi relationship inoda ichi chakawanda mumba menyu domestic violence you can build a domestic violence yakawandisa mumba umu ende rudo chacho hamusina rudo hamusina trust mumba umu ende muchakuwana mangonya yekuti pane umwe ari kuda marriage futi kudarika umwe achiri kuida marriage umwe achada umwe ari kutsvaga way out umwe ari kutsvaga kuda kuti vamadai chinhu chisina kupwanyika and in doing so zvakuda kuti umwe akutake advantage of the other pane kushingirira umwe ari kushingirira umwe akutake advantage kushingirira kweumwe but ini ndiri kuti maika chinhu chinonzi marriage ka hunge iri kushanda kana isiri kushanda marriage hapana chinhu musafose bamaiki one day mucharimadzwa kana kuti muchaurawa muzvaizvozvo endai muite arrangement yekuti mwana muchaita sei nomwana baba achengete chii mwana wake une right iwewe ikendokusipoti wopiwa guardianship yechi iwana wako custody yewana unopiwa uzwana wari below the age of 18 kana uri unogara nawo kana uri unogara kana uri unogara nawo kana uri unogara nawo arrangement yake yatosiyana kana uri unogara nawo unokwanisa kupiwa but kana usina kwekunogara nevana vacho haupiwi handizvo saka inini ndikuti panapa guys this thing kana chisingaititai sei mese muri wapenyu muri wadiki stereki ende mese muri watsvuku futi there's life to live after this thing can find another mukadzi can find another murume murarama upenyu hwakanaka rather than kuti muite sei mufose chinhu chamuri kuona kuti hachichadii rudo harumisikidzwi nemushonga rudo harumisikidzwi nemvura kana nhombo rudo chinhu chiri natural kana chiripo kana chisisipo hachisisipo because zvakafanana nemvura mvura ine expiry date yekuti unoigeza pamwe pacho changa wagezera mahara because inenge isashanda aikakona kana utorega ukuta sei uramba uri kuzadzisa bhodhoro riya rechi rakazi namadzibabana ndaburuka kana mvura yakupera wozadzisa kana mvura yakupera wodi wozadzisa wadzadzisa woisa mubhaketi rauta sei raugezera waakudaro asi zvawakuita zvese zvawakudzadzisa zvese hauchashandi because dombo racho harisina pawa saka wakuisa nguva nerudo rwacho rwakatodii futi rwakatoenda saka zvokuramba kuti wanga moto kuti ukaona kudzima uda kufutikidza kuda rudo haudii kana chinhu chichiita chinoita kana chinhu chisaita chidii musamaniri chatisikuda isusu munhu anoremadzwa uda munhu anofa
imi mai for your protection chinhu chinokuprotectai mutemo wenyika muzvanuzva hamuprotecti nemvura nedombo nechii munoprotectwa nemutemo wechii wenyika. Mutemo wenyika unoti zvamuri kuita zvese izvi idomestic violence. Kana murume uyu achikurovai endai kumapurisa munoripoti. Mutemo wotora chii mapurisa oita basa ravo. Andizvo musa azokuita sei kuya kusvika kuita sei azikunyara kudya kudya uroi nekunyara kuti pamwe ndisaka musungisa pamwe ndikaramba wandiri marriage no kana marriage isipo haidi haibuba hamungakwariri banyaya yekuti ayo chinhu chinonzi kurowa mukadzi kana kurowana mumarriage achiko ende achibvumirwi nemutemo. Saka imi mambuya endei motore chii kana munhu akakurowai zvinhu zvako zviripo kana muri kuona kuti aramba achikunetsai tendai motore chii endai motore peace order ende mukaenda kumapurisa kana muda kutora zvinhu zvenyu endai kumapurisa mapurisa ndokuexportai munotora zvinhu zvenyu moenda pasina chii pasina kuamba. Kana mafunga kugara mese musarova iyo zarove mwana wewe hayi wafuna mupengera ana ukwana ndi ana kuti wandiro wasina kurowa hayi waitira unuka because iwewe don't beat a woman ndosaka ndotika sarove mukadzi akarohwa ndiye anoziva kuti ndakarohwa akarohwa nokwanisa kunyepa kuti ndakurohwa ndakuti asi kana akarohwa totaura kuti ndakarohwa because chinhu chamakatoita zvika zvekuti matone dziso rakatoita sei and chee chakutoda medical report chakutoda medical report ka wakutosungwa wakutomaererano nedigiri yeinjury yawakakonzera kune chii kune munhu because yawakatoita igbh unopika igbh yawakatoita but it's only that kuti uyu ane tsitsi but tsitsi dzadzazibatsiri because one urikuesta mari kurarama musango urikuita sei nemunhu asikakudi. Kana munhu asikakudi hakudi handiti shamwari it's time high time you make your decision make a decision inoita kuti uende mberi nechii upenyu uite zvokuita zvokuti uchengete chii wana wako. Baba uyu nanesa wana waripo ida maintenance wana achengete wana wani wake newe izomuita zvakunaka zvokutsei wakudaidzana namadzibaba kubva kubosha kuya kuma izvo basiya basi watosiya 200 wakamirira ko ayo azviti ngatisadaro handizvo madzibaba kana muchiziva kuti unokwanisa kubatsira mwana batsirai mwana kana achibatsirika kuti chiudiwa nemwana iyewo haasi kuda kunyeperwa anoda kubatsirwa muchii zingashanda zvidii because pamwe pacho munopa munhu false hope yekuti munhu aramba achiti zvichanaka mukamuchinjira bhotoro remvura mumuchinjira chii nhasi mambomufembesa bute nhasi mambofutsa bute nhasi mambomugezesa nemvura nebute mangwana maisa mvura yemagodo sauti yemagodo madii muri kupa munhu false chii mwana uruchembera muri kupa munhu false chii false hope muri kupa munhu false hope yekuti munhu anamba aine kabelief kekuti chichadii chichanaka asi chiri kunaka hapadii hapanapa pane dzimwe musaedze mwari kudaro handi togare zvakadii zvakanaka this marriage ngaiweke kana ichikwanisa kudii kuweka kana is not working guys munhu kwake siyanai vanhu makakwana zvosiyana kunge asina ziso asina nzeve asina gumbo asina chii hazviti at the end of the day inicha concern chengetai vana vavo ndopane nyaya chengetai chii ndopane nyaya vanokwanisa kubatsira munhu zvinobatsirika batsirika zvingaita zvidii hazviti handizvo handei